Masikati akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinoda kutenda Mwari zvekare nemukana uno watawaniswa wekuti timbotaurirana shoko raMwari, zvikuru sei panguva ino yakatiomera kudai, uyezve iri nguva yakafanana nenguva yeEaster patinorangarira kufa kwaIshe Jesu Kristu vakatifira pamuchinjikwa kuti tive zvatiri nhasi, tinzi vana vaMwari. Nhasi uno ndinoda kudzidzisa ndiri pagwaro rinowanika kuna John chapter 3 verse 16 inotaura ichiti iyo nechirungu muBhayibheri reNew Living Translation, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life. Ndo pane nyaya yedu yezuva ranhasi. Zvikuru sei muzuva rino tichipedzisa musangano mazuva edu eEaster. Now, nyaya iyi mukutanga kwayo pachapter 3 hapo verse 1 tinoona murume anonzi Nicodemus achienda usiku kuna Jesu Kristu nenyaya dzake, asi hapasipo pane nyaya dzedu. But nyaya ndeyekuti ndo patinoona Jesu Kristu vachinongedzera kana kuti vachizarura kuti zvizikanwe kuti chikonzero chavakauyira panyika chii, vachitaura ivo mbune. Nokuti mazwi ataverenga aya mazwi akabuda mumuromo maIshe Jesu Kristu pachavo, kuti Mwari vakada nyika nokudaro kuti vakapa mwanakomana wavo wakaberekwa mumwe woga, kuti ani nani anenge atenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Now, toda kuti tibva tachingopinda munyaya yedu tisingapedzi nguva. Pane zvinhu zvandinoda kutsanangura chiga nechiga tichienda nenyaya iyi, tichitora pamazwi ari pascripture yataverenga. Mwari vakada nyika. Mwari vakada nyika. Zvinorevei kuti Mwari vakada nyika? Mwari havana kuda ivhu ratinotsika. Pana apa pari kutaurwa vanhu vari munyika. Now, vakaida yanga yakaita sei? Mwari vakada nyika kwete nekuda kwekuti Mwari vakanga vachitenderana nemagariro nemaitiro aiitwa nevanhu vari munyika. Mwari vanga vaine rudo uye vachine rudo, uye vanoramba vaine rudo nemunhu wavakasika nemufananidzo wavo. Mwari vanoda mweya yevanhu. Mwari vanoda kuvaka ukama nevanhu vavakasika. Chikonzero munhu akasikwa panyika ndechekuti ave nefellowship naMwari. Ndo chikonzero Mwari vachinzi vakada nyika. Mwari vanovenga chivi asi vanofarira mufaro even nevo vanoita zvivi. That's why kazhinji kacho unoona kuti vanhu vanotadza Mwari haavatoreri tomboti mhepo yekufema chaiyo. Dai anga akafanana nesu vanhu, Mwari vangadai vai withdraw mhepo yekufema kune vanovatadzira, asi nokuda kwerudo rwavo vanoregera nyange nevakaipa vachifema. Kana mvura yonaya hainyenyeredzi minda yevanoita zvakaipa, nokuti Mwari vanoda munhu. Now, Mwari vanovenga chivi. Tikaverenga kuna Isaiah chapter 59 pavhesi ya1 iyi, regai tiivhurei. Zvakanaka kuti tiivhure because inogona kutibatsira kuti tinyatsonzwisisa zvandiri kutaura panapa. Isaiah chapter 59 verse 1 inoti, listen. Tiri kuverenga bhuku yechirungu. The Lord's arm is not too weak to save you, nor is it his ear too deaf to hear you all.
It's your sins that have cut you off from God. Because of your sins, he has turned away and will not listen anymore. Zvatinoita isu vanhu ndizvo zvinoita kuti Mwari vasarambe vakatitarisa. Ndo zvinovengwa naMwari, mabasa edu atinoita ndo anovengwa naMwari. Ndo zvakanga zvaita nyika munguva yakatumwa Ishe Jesu Kristu vauye kuzofira nyika. Rudo rwaMwari rwakaitwa not because takanga tiine kodzero, asi nokuda kwekuti Mwari vanga vaine rudo nesu. Ndokusaka vakauya, mwanakomana wavo akauya akaroverwa pamuchinjikwa. God so loved. Mubereki haangade mwana wake zvakanyanya zvakadii, asi anovenga zvakaipa zvinoitwa nemwana. Hazvirei kuti haachadi mwana wake. Zvaanovenga zvinhu zvakaipa zvinoitwa nemwana. Toenda pamberi, scripture yati nyika. Nokuti Mwari vakada nyika. Chii chiri kutaurwa pano? Chii chiri kunzi nyika? Nyika panapa Jesu vari kunongedzera vanhu marudzi ose vanogara panyika. Tikaenda kuna Mapisarema chapter 24 verse 1. Nyika yose nekuzara kwayo ndeyaJehovha, navose vageremo. That means all mankind. Mwari vari kuda vanhu vose. Havasarudzi kuti uyu ndewe ganda rerudzi, black skin, white skin, yellow skin, whatever we may classify ourselves tichizvitaura. Vapfumi, varombo, vakaremara, Mwari vane rudo nevanhu vose. Chavanoda Mwari mweya uri mukati memunhu, nekuti ndiwo unodzokera pamberi paMwari panopesana mweya nenyama iyi yatinoona nemaziso. So pari kunzi the world kana kuti nyika, pari kutaura vanhu vese vazere panyika vakafirwa naJesu Kristu pamuchinjikwa. Hazvisi kutaura vanhu kubva kune nzvimbo one yakangosarudzwa iri yega. Zviri kutaura pasi rose, kusanganisira nevanoramba nevamwe vanoti hakuna Mwari, vakatofirwawo naJesu pamuchinjikwa. Now, ndoda kuti nditaurire akanditarira iye zvinezvi. Hazvina mhosva kuti uri mutadzi zvakadii. Hazvina mhosva kuti uri mutema, uri muchena, uri wekala yerudzi. Mwari vanokuda. Mwari vanokuda. Zvisinei kuti wakatadza matadziro erudzi, Mwari vanokuda. God loves you. Iwewe wakanditarisa, iwewe uri kunzwa zvandiri kutaura, Mwari vanokuda. Mwari vakatambanudza ruoko rwavo, vanokuda. Mumwe akafunga kuti iniwo zvangu nezvandakadai nemamiriro andakaita handina chinhu. Vamwe vanofunga kuti kunamata ndiko varombo, vanonamata Mwari kuti nokuda pamwe vangapfume. Vamwe votiwo aiwa Mwari ndiwo vapfumi. Kwete, Mwari vakada nyika yose sezvairi, vanhu vose sezvavari, varombo nevapfumi, varwere nevakasiyana siyana, vose vakadiwa naKristu. Ndokusaka Jesu akauya pamuchinjikwa kutifira. Now, rudo rwaMwari rwakaratidzwa nenzira ipi? Number 1, nyika yakanga yakazara zvivi, nanhasi yakazara zvivi. Yakatotarisana nehasha dzaJehovha. Yakanga yakatarisana nehasha dzaJehovha. Asi Mwari vakati handingaparadzi nyika. Ukaongorora shoko raMwari Bhaibheri iri, kubva kwarinotanga kuna Genesis kusvika rapera, rinongotionesa plani yaMwari yekuedza kudzorera ukama pakati pavo nemunhu. Kubva pakutadza kwaAdhamu, kune nzira dzakawanda dzakaedzwa naMwari
dzekuti dzidzorere vanhu kuna Mwari, asi dzakakundikana kusvikira Mwari vazouya nenzira imwe chete yekuti mwana wavo akaberekwa ari mumwe chete woga ave ndiye anoburuka kubva kudenga auye azofira vanhu panyika. Now, nyika yakanga iri musituation isisina tariro. Vanhu vanyung'ura muzvinhu zvavo, muzvivi zvavo. Bati Mwari havana kuramba vakatarira kurutivi nekuti vane rudo nevanhu, vanoda mweya. Ndokusaka munhu akasikwa nemufananidzo waMwari. Munhu haana kusikwa akafanana nemhuka, nechikonzero chekuti Mwari vakasika munhu ari special, ari munhu wavaida kupota vachikurukura naye, wavaida kuita fellowship naye. Saka nanhasi Mwari vanoda kuti iyo original state yemubindu reEdheni, pavaipota vachiuya vachitaura naAdhamu, ndiyo yairi kuda Mwari kuti tidzokere kwairi, ukama hwedu naMwari huvakike. Ndosaka Jesu akauya panyika. Tikaenda pamberi tonzwa scripture yati God gave his son. Mwari vakapa mwanakomana wavo. Kupa kwete kwekuti pane mari yakabviswa, kwete kwekuti pane zvimwe zvanga zvaitwa zvakakonzeresa kuti Mwari vape, asi changa chiri chipo chisina mutengo, chisina akabhadhara. Rudo rwakadai runoshamisa, rudo rwakadai runoshamisa. Baba vanotora mwana wavo wavanodisa vomuendesa kuti anourawa nerufu rwepamuchinjikwa, rufu rwakashoreka kudarika mafiro mamwe ese angataurwe panguva iyoyo. Mwari vakatendera kuti mwanakomana wavo aende kunopinda murufu rwakadaro, nokuda kwako iwe, nokuda kwangu ini, nokuda kwedzimwe hama dzakawanda, hama dzedu tese takafirwa naJesu pamuchinjikwa. Dai Mwari vatibatsira. Jesu vakapinda mukutambudzika kukuru pamuchinjikwa nokuda kwako neni. Akaroverwa pamuchinjikwa nokuda kwenyika yose. Hebrews chapter 2 verse 9 inotaura kudaro. Ndiye mumwe chete akapedza dambudziko rose rokupesaniswa kwakaitwa vanhu nechivi, vanhu naMwari nechivi. Tinoona panyika panapa Mwari vakamboedza zvinhu zvakafanana nezvibayiro zvaipirwa kuOld Testament, but hazvina kubatsira. Unonzwa rugwaro vaHebheru vakutaura kuti zvakangogona bedzi kuramba zvichiyeuchidza vanhu zvivi, asi hazvina kugona kubvisa zvivi kana kurapa zvivi. Uye zvanga zvitori mutoro wakarema kuvanhu kuti vakwanise kurarama vakagara nemirayiro yakasungirirwa pese pese kuti vapote vachiverenga. Mwari vakaona kuti zvinorema, uye zvinhu zvaidiwa kuti vanhu vaende kunopira pamberi paMwari zvaidhura. Varombo vaitambura kuti vawane zvekuenda nazvo kunobayira pamberi paMwari. Mwari ndokuona kuti vanhu vatambura, ndokuprovhaidha zvakabva kwavari zvinogutsa ropa risina gwapa. Jesu asina chivi akapedza zvose. Hatisisina nidhi yekuenda tichinotsvaga mombe kana madhongi kana dzimwe mhuka dzaishandiswa kupira zvibayiro kuti tifadze Mwari. Chaakungodiwa kugamuchira Jesu Kristu kuti ave mambo naishe weupenyu hwako. Chaakungodiwa kureurura zvivi zvako pamuchinjikwa, wotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari, wogamuchira kutadza kwako, woreurura zvivi zvako. Mwari vokuregerera, vokudzorera ukama
pakati pavo newe. Masikati ano Mwari ngavatiitire zvakanaka. God gave his son. 1 John chapter 2 verse 2 inonyatsoonesa pachena kuti hakusisinazve chimwe chibayiro chinogona kupuhwa kuna Mwari kunze kwaJesu Kristu. Bhaibheri robva rataura richiti kuna John chapter 14 verse 6, hakuna unouya kuna Baba asine kwandiri. Hakuna unouya kuna Baba asine kwandiri. Hatisisina imwe nzira yekuuya nayo pana Mwari kunze kwekuuya nekuna Jesu Kristu. Nokuti ndicho chibayiro chekupedzisira chakabayirwa vaivepo nevaripo nevachazouya. Chakatokwana chakadaro forevermore kusvikira tichitorwa tichienda kudenga. Zvinoda kuti zvizikanwe. Bhaibheri rapfuurira mberi, scripture yati akapa akapa, that he gave. Pakanga pasina nzira imwe yakanga iripo yaigutsa yekuti munhu awane dzikinuro. Mwari vakapa mwanakomana wavo mumaoko evanhu futi. Vacho vari kuda kudzikinurwa ndomakanukandwa mumaoko evanhu vakaipa, vakamurovera pamuchinjikwa. Mwari vachitoziva kuti ari kuenda kunofa, vakamupa kuvanhu. Galatians chapter 1 verse 4. Jesus gave his life for our sins, just as God our Father planned in order to rescue us from the evil world in which we live. Mwari vakapa, Jesu Kristu vakapa upenyu hwavo nokuda kwezvivi zvedu. Semarongerwo azvakanga zvakaitwa naMwari Baba vedu kuti atidzikinure kubva muzvivi zvedu panyika panapa. His only begotten son. Hakuna rudo runodarika rudo rwekupa mwanakomana anodiwa nemadiro akadaro kuti azofira vanhu panyika. Hakuna rudo runokunda rwakaitwa naMwari rwekupa mwanakomana kuti afire vanhu. Vane zvinhu zvavaita zvaitoita kuti vadhizevhe kuti vaurawe, asi woti mwana wangu ngaaende anofira vanhu on their behalf. Pakupedzisira Bhaibheri rinoti kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Ani nani zvekare zviri kusanganisira iwe wakanditarira newe uri kuteerera. Uri chikamu chevari kunzi ani nani, hapana ari kusarudzwa. Mwari vari kuda vanhu vose kuti vatendeuke vagamuchire Jesu Kristu ave mambo naishe weupenyu hwavo. Ndicho chikonzero Jesu akauya akafa pamuchinjikwa kuti tiregererwe zvivi zvedu, tigone kuswedera pamberi paMwari tiine kutenda with all confidence, tisina chimwe chinotidzikisira nekudzorera pasi. Now ndoda kuti ndiinvite munhu ari kunditeerera neari kundiona. God loves you. Come to Jesus. He is ready to receive you. Jesu vari kukuda. Jesu vakakufira pamuchinjikwa. Ropa rakaerera kuti iwe neni tinzi vana vaMwari. John chapter 1 verse 12. Kuna vose vakamugamuchira wakavapa simba rekunzi vana vaMwari. Vana vane mabenefits avainawo mumba mababa vavo kudarika vauyi vanobva kunze. Why don't you come to Jesus? Haungagamuchiriwo here Jesu ukamuita mambo naishe upenyu hwako kuti uwanewo mabenefits ekufirwa pamuchinjikwa. Uyewo mwana waAbrahama nokutenda
Bhaibheri rinoti tave vana vaAbrahama kubudikidza nekutenda kwedu muna Jesu Kristu. Zvinoreva kuti tinobva tagamuchira mapromises ababa wedu Abraham. Masikati ano ndo nhau yandanga ndinayo kuti ndidaidzire kwese kwese kuti uyai mugamuchire Jesu Kristu. Ngatitendeukei. Ndambotaura kuti Mwari vanovenga chivi. Nyika iye zvino izvi takavharirwa mudzimba nokuda kwechirwere chakauya chatisiri kuziva kuti chakabvepi. Zvakuda vanhu vanoziva kuti Mwari vanovenga chivi. Asi kuna Jesu akaiswa pachena kuti kana tikamugamuchira tinoregererwa zvivi zvedu. Mwari vagorapa nyika yedu. Mwari vagotiitira zvakanaka. Masikati ano Mwari werugare ngaaitire zvakanaka kuna wose wanzwa izwi iri. Riri kudaidzira kuti vanhu uyai tinamate Mwari, uyai titendeuke. Zvisinei kuti uri munhu werudzii wakabva nekupi, weganda rudzii. Zvisinei kuti une mari kana kuti hauna mari. Mwari havasarudzi vanhu. Vanoda mweya yevanhu vose. Mwari werugare vakuitirei zvakanaka. Mwari vakukomborerei muzita raJesu Kristu. Amen.